Jonah unoti ari mudumbu rehove nerimwe ramazuva hove payakanga yamumedza unoti mweya wangu wakati uchiziya mukati mangu ndikarangarira Jehovha munyengetero wangu ukanzwikwa naMwari mutembere yavo tsvene unova muviri wake. Ndava kune vamwe vanhu so vanozorangarira Mwari kana vachinge vapinda mumatambudziko, but kana zvinhu apo zvichinge zvakavanakira havagoni kurangarira Mwari, nokuti kana ari mazita avanozopa Mwari after vapinda mukati mematambudziko iri nzira yekuti Mwari vavanunure. Unonzwa voti Mwari wenyasha, Mwari wengoni, Ishe wemasimba ose, shumba yerudzi rwechiJudha, iri nzira yekuti munhu anunurwe kubva mumatambudziko anenge apinda maari naMwari. But izvozvo hazvigoni kuchinja Mwari kuti ivo vakude kana iwewe wagara usingavadi. Asi Jonah nokuda pokuti Mwari vakanga vachida kuti iye aende kundonunura vanhu vavo kubva murufu, vakabva vamununura apo paakanga ari mudumbu rehove kusvika hove yazondomurutsira kunze. Jonah akava noupenyu zvakare. Haleluya. Saka after that Jonah ndo panozoti vanorangarira zvisina maturo zvenhema vachiramba Mwari vanenge vachirasha nyasha, ndava iye nyasha dzaMwari wakadziona mukati muupenyu hwake. Saka muupenyu rega kutevera zvinhu zvisina basa kudarika shoko raMwari, nokuti mukati meshoko raMwari ndo mune upenyu kudarika izvo vanotevera zvisingape upenyu. Nokuti vazhinji vedu kusafambirwa nelife patiri kuitwa zvega zvinoratidza kuti pane chakakumedzai, ndava muri kuzama kuti muite ichi neichi but hapana chiri kufambira chimwe, nokuti direction yauri kufamba nayo inodzinga maropafadzo aMwari mukati muupenyu hwako. Nokuti now ukavhura bhuku yaJonah chapter 3 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 4, iyo yega inokutaurira kuti Jonah paakazobuda mudumbu rehove, shoko raJehovha rakasvika rwechipiri kwaari richiti, Jonah simuka uende Ninevhe, riya guta guru, undoparidza zvandichakurayira kuti undoparidza ikoko. Saka ukaona shoko raMwari rauya rwechipiri mukati muupenyu hwako richikuyambira kuti urege zvivi, ibva warega wochibva watevedzera zvaunenge waudzwa naMwari panguva idzodzo, uchaona nyasha dzaMwari dzichionekwa mukati muupenyu hwako, uchaona iwewe uchiva mukundi mukati muupenyu hwako. Nokuti after shoko rashe rauya rwechipiri kuna Jonah ndo paakachitanga kuzochangamuka akasimuka akaenda Ninevhe sezvo akarayirwa naJehovha. Ndo paakachivhura muromo wake akachiudza Ninevhe kuti pasara mazuva 40 ipapo Ninevhe richaparadzwa. Saka muupenyu haufaniri kuita chinhu chakanaka nokuda pokuti wasundwa kuti uchiite sezvo akaitwa Jonah. Haleluya. Unofanira kuita zvakanaka even kunyange pasina munhu ari kukuona, iwe ita zvakanaka chete, nokuti matambudziko mamwe amuri kusangana nawo muupenyu hwenyu hakuzi kuti Mwari havakudei, but kutomboti vakupanichei. Ndava munhu kana ukasamupanicha haagoni kuti auye kuna Kristu Jesu. Saka Mwari dzimwe dzenguva vanokupanichai iri nzira yekuti muite sezvavanoda. Ndava kana vakasakupanichai havagoni kuona imi muchita zvinhu zvakanaka.